banda pakukutu. Kana ndichiti banda pakukutu handizi kuda kukutuka bodo. Kwandakakurira kune mhuka dzakasiyana siyana, kune zvipuka zvakasiyana siyana. Kwaiva nechimwe chipuka chaimera chainzi bwowa kana kuti howa, raiva nezita rokuti banda pakukutu. Neiko ndakuti uri banda pakukutu iwewe? Bwowa ubwu bwaimera nguva iya inopisa, churu chakaoma, waimera pachuru pakaoma kusina kana mvura. Womera nei? Mvura yaiwanepi? Wamera kudaro waiti kana wakubata so wakapfava. Ko wapfava nei? Mvura waiwana kupi? Nokuti uri chii? Uri banda pakukutu. Hazvirevi kuti zvinhu zvikaoma iwe woomawo. Aiwa, usaoma mudikari, uri banda chii? Pakukutu. Zvodiko? Ko mvura yaiwanepi? Ko ko zvakwakaoma zvaita sei? Nenyaya yekuti bwowa ubwo bune yainoti closet. Closet ndeipi? A secret place to pray. Pray papiko? Mvura yaiwana kupiko? Kune miti yakawanda inobudisa mvura yokweya chinyararire ko umwe bwowa bwuri kupi? Aiwa, nokuti ichi ibanda pakukutu. Ndakukusira nhasi iwewe, zvichaoma but iwe idi buda wakapfavirira nokuti uri chii? Uri banda pakukutu. Maita basa.